kubva nhasi ndira kutoziva kuti mucheckbook izvi zvakatobhadharwa izvi. Aiwazve hakuna zvezvekunyepera kunzi receive. You are about to receive. I see this. I see going far. I see ndakuona uchirorwa, ndakuona uchidii. Hakuna zvinoitika usina checkbook. Hausviki pa Pick n Pay wotaura nemuromo. Ndipe henyu zvinhu ndiende nazvo kumba. Checkbook iriko ndinouya nayo mangwana. Ndo zvakafanira kunzi receive but you wasina checkbook. Unogamuchira gore rino, unotirorerwa iwe gore rino, unotiendera kubasa iwe gore rino, unotishandira iwe gore rino, unotitengera imba iwe gore rino, unotiitira stand iwe gore rino, unotivakira stand yako iwe gore rino. Pasi uchitaura nemuromo, checkbook pasina. Ikwandipa imajarini waya, ndakotara 1 kg chete 1, handira kuzotora iri 2 kg. Chindipa ine lofu rechingwa, chindipa ine chakati, chindipa ine chakati, ndina ine checkbook. Ndiyo, I see you going far. I see you going far. Musi wa 31 December, musoro unobva wakreka. Kuti saka gore rino ndova rova nedzimwe nhema dzokuti kudii? Ndova rova nedzimwe nhema dzokuti it's a year of restoration. Tinorestorewa sei tisina checkbook? Tinorestorewa sei? Checkbook hatina. Chatinoziva kuchema kwemadhimoni, chatinoziva imhirikaro dzemadhimoni, chatinoziva kurutsa kwemadhimoni, chatinoziva idhairi inoitwa nevanhu vanenge vaine madhimoni. Hatina chatinoziva chemucheckbook. Checkbook hatina. John 3:16 hapana. John 1:12 hapana. Kunyikwa mumvura havana kunyikwa mumvura, mweya mutsvene havana, Jesu haana kugamuchirwa, but vari kuti receive. Kuda kuenda kundovaka 2-story building, ivi musina kumbochera foundation. Hapana foundation. Tira kuita chop, tira kukurumidza kuvaka maflats, tira kuita chop, tira kukurumidza kuvaka imba. Saka vaimba ngatichikweta chibhuku, torai zvidhina, torai simende, torai spirit level, torai brick force isaya apa. Mabirida uyai, ngatitangei kuvaka hero ground. No foundation. Ndo vana receive. Same time something is about to happen. No foundation. Hapana pakacherwa. Tangotangira pamavhapa kuti vakaimba. Hakuna zvakadaro kana pasina checkbook. Checkbook inotaura kuti munhu wese akatadza, akasasvika pakubwinya kwaMwari, asi anoruramiswa bedzi kana achinge atenda kuna Jesu. Kwete kana awana chechi, kwete kana apfekedzwa hembe dzekuchechi, kwete kana apfeka mazambia akanyorwa zita rekuchechi. Aiwa, kana atenda kuna Jesu. Naidzo dzimwe dzemweya dzakatanga kudhara machekibhuku vakarasa. Ukapinda mava tauri nendimi. Enda vana vacho zvinoenda kuri. Havasina machekibhuku. Machekibhuku anga ine mafounder achona, iva vasisina. Ya baba oda ari kudenga, baba oda ari kudenga. Ngari kuzwe zita renyu, tinotenda. Baba vedu, ngatina matire Zimbabwe, tinotenda. Makaita yenyu, tinotenda reZimbabwe, tinogara muZimbabwe. Ngatina matire pastor, pa 5 minutes panonamatwa zvinhu 4. Vanhu vakarasa machekibhuku. Checkbook yakanyorwa manje. Pray without ceasing. Ribakatara vasheka. Yandeketere bokoshata. Zvinanotaura nerumwe rurimi anozvisimbisa iye. Iva vachazvisimbisa nokuti machekibhuku akaraswa. Saka vakuvhota muchechi. Checkbook dzakaraswa. Mweya mutsvene akaindepi kuti adome madhikoni nemaelda.
mweya mutsvene akaendepi kuti asarudze ega mapasta nokuti chechi ndeyajesu. Chechi haisi pazita rechechi. Chechi ndeyajesu, haisi yaovhasiya, haisi yafounder, haisi yapresident, haisi yavisionary. Chechi ndeyajesu. Ko mumwe mukamuvhotera nokuti ane Land Cruiser iri mhombwe yekupedzisira. Ko mumwe akavhoterwa nokuti ane Fortuna, machekibhuku akaraswa. Haleluya. Aya, takutorovera nyanzi nhumbi yemuyenekedzerwa. Truthika. Mukangona pana patakuvhota, muzive kuti handikuda kuzokuvhota mavhota achavhota. Mwangati vanorwa nehurumende. Zvehurumende tichavhota zveZimbabwe. Ndikutaura vhoti yemuchechi. Muruzizwa, mukazinotaura nepasi ripo ameno zvenyu ameno. Ndikutaura yemuchechi. Handina kumboona pazvakaitwa mubhuku X. Makambosangana napo here pabhuku X. Pazarota bhuku X. Makambosangana nebhuku X. Ndopakatangira chechi kapaka. Makambonzwa here vachivhota. Chekibhuku rinenge chingotaura. Jesu hapana chinhu chaasingagone kukupa. Jesu hapana chinhu chaasingagone kukuitira. Jesu hakuna nzvimbo yanotadza kuenda newe iwe. Iwewe unoda kuenda kuVictoria Falls ka unoita zvekupaona paTV, but iwewe ka unozviudza kuti inini ka handife ndakasvikako nokuti chero pakwekwe panondinetsa kuti ndipasvike, but Ishe anditaura kuti ndiyo ndizokuudza kuti pachekibhuku ka mari yeVic Falls yakabhadharwa kare, but pari kuda munhu anoziva kushandisa chekibhuku. Pari kuti iwe munhu anoziva kuisa masignature.